kwazvai vana vamwari tioda kutenda mwari zvikuru vatisanganisa kuti vhure shoko ravo tiri mutime yecovid-19 pandemic tiri mulockdown mwari vane hanya nekuti vachiri kutaura nesu zuva ranhasi tiri kudzidza kubva mubhuku ramalakai ndomatiri kutora nyaya yedu tine profesi yatoda kutarisa yakasiya yanyogwa muold testament Malachi ndiye the last prophet watinoona muold testament takukurosa kuenda kunew testament profesi iyi inotaura pamusoro paelijah saka ndafunga kupamusoro wenyaya unoti we need the spirit of elijah now toda kutarisa kuti Malachi anotaura achitiye chapter 4 from verse 5 na 6 pamapoints ari ipapo anoti ndichakutumirai muprofita Eria zuva guru rinotyisa raJehovha risati rasvika I'll send you prophet Elijah before the coming of the great day and dreadful day of the Lord saka prophecy iri kuti Eria achauya and Eria anouya before the second coming of Jesus saka Malachi ari kuratidzwa zvichaitwa naMwari mberi nezvichaitirwa vatendi naMwari Jesu akuda kuuya purpose yacha ichaira Elijah inotaura pavhesi ya 6 inoti and he shall turn the hearts of the fathers to the children and the hearts of the children to their fathers saka Eliya ari kunzikana achinga auya anodzorera mwoyo yevana kumadzibaba nemwoyo yemadzibaba kuvana kuti ndirege kuuya ndirove nyika nekutuka saka panapa tiri kupiwa prophecy iri kunzi Eliya kana auya he will come to unite nekuti madzibaba akuenda akadai vana vari kuenda vakadai saka Eliya will come to unite because there is division saka prophecy is very important because pari kutaurwa naMalachi prophecy iyi Eliya anga atorarama kare kureva kuti history is going to repeat itself and this is one of the most controversial chapters kana mukapinda in the Christian community nekuti kune vanhu vakauya vakawanda vanokleva kuti prophecy iyi yaitaura ivo but ngatitarisei tione kuti hapana here zvatinogona kunhonga patiri kutanga zvidzidzo izvi kana mukatarisa muchaona kuti tina Eliya wekuold testament watinogona kuti isusu the old testament Elijah kana kuti tinogona kumuti mavare chirungu the historical Elijah then topinda munew testament tine watinoti the new testament Elijah tina Eliya anotaurwa munew testament tikawana nguva tichamubata yeye then tozonosvika mumwe Eliya watinodzidza watinoti the end time Elijah kana kuti mavara evadzidza vanotivo the apocalyptic Elijah watinoona mubhuku raRevelation so ndovana Eliya watinowana mubhaibheri ava Eliya weOld Testament Eliya weNew Testament then the apocalyptic Elijah anowanika mubhuku raRevelation Eliya watiri kudzidzane zvake kuti tibati kuti Malachi ari kutaurire nyaya iyi tinofanira kutanga taona kuti chiko chinokonzera kuti Eliya auye panyika Eliya anounzwa panyika kana zvaita sei saka nyaya yedu haifanira kutangira muNew Testament nyaya iyi inofanira kudzokera kuOld Testament tonodzidza the historical Elijah tonoona kuti mazuva aEliya chii chiri kuitika then todzoka in the modern world toona kuti apasisimila here zvataakurarama iko zvino nezviri kuitika munyika iko zvino hazvina kufanana here nezvaiitika pamazuva aEriya wemazuva aya so kana tikadzidza tichaona kuti Eriya wekuOld Testament munguva dzake kana tikadzokera mubhuku raFirst Kings because ndokwatinowana Eriya muchaona kuti kune vanhu variko pamazuva aEriya tinowasangana nemurume anonzi Ahabu pamazuva aElijah wekuOld Testament tinosangana nemukadzi anonzi Jezebel pamazuva aElijah wekuOld Testament tinosangana nevaprofita venhema vaBhaari Bhaibheri rinotiudza kuti kwaiva nekuvaprofita venhema 450 vaigara muani vachishandisa tsvimbo then 400 vaigara mutemberi vachidya patafura naJezebel ndozvatinowana kuOld Testament so mukarama muchidzidza muchaona kuti Elijah asati aapiya kwakuine apostasy yaiitika pamazuva aya vanhu vamwari vairarama vachitendeswa nema Israeri
yanga iri divided. Kune vairarama vachigara muJudhea, kwoita vairarama vachigara muSamaria. Mukava muchidzidza murume watiri kutaura nezvake anonzi Ahabhu, akanga ari mambo mazuva ano api yaElijah, anga ari mwanakomana waOmri. Bhaibheri rinotiudza mararamiro aakaita. Saka tichaita pachidzidzo ichi, tichatora Ahabhu tomisa, totora Jezebel tomisa, tobva tatora vaprofita vaine vavabhari tovaisa apa. Then kana tichinge tavarongedza vamira panzvimbo dzavo, tavaona zvimiro zvavo, then Elijah must appear. Toona kuti zveshuwa Eriya aifanira kutouya. Kana tapedza kudaro toita application pamazuva edu. Ende zuva ranhasi toda kutaura nechechi yaMwari, nevanhu vari kurarama vari muchechi, because vanhu ava Ahabhu, Jezebel nevaprofita vaine vavabhari, they are practicing religion. Vari kutonamata. Saka toda kuona upenyu hwavo mukunamata. Saka hatisi kutaura kunze nhasi, tiri mukati. Then tikaona nguva tozoenda panze. Muchaona kuti murume anonzi Ahabhu, mambo uyu akanga ari mambo, he was a powerful man. Akanga aine great influence pamazuva ake. Akanga achiziya Mwari, akanga achiziya zvinofanira kuitwa pamazuva ake nezvaifanira kuitirwa vana vaMwari nekuvatungamirira. But Bhaibheri rinotiudza kuti akatanga kurasika, akakonzera kurasika kwevana vaMwari. Saka mukaverenga Bhaibheri mubhuku ra First Kings munowana information iri very important pamusoro pemurume anonzi Ahabhu. Saka tikaenda tichivhura Bhaibheri, bhuku ra First Kings chapter 16 mukaverenga from verse number 30 muchiburuka nayo, inokuudza inoti, and Ahabhu the son of Omri did evil in the sight of the Lord above all that were before him. Saka uyari kunzi akaita zvakaipa pamberi paMwari kupfuura vose vakamutangira. Bhaibheri inoenda for that, and it came to pass as if it had been a light thing from him to walk in the sins of Jeroboam the son of Nebat. Saka Bhaibheri riri kuti ko ari chachiri chinhu chinyore kuti afambe muzvivi zvaJerobhoamu mwanakomana waNebat, that he took to wife Jezebel the daughter of Etbah the king of Sidonians. Saka Bhaibheri riri kuti akanoroora mukadzi anonzi Jezebel the daughter wa king of Sidonians. Saka Bhaibheri riri kutiudza kuti Ahabhu akarasika. Ahabhu aiziya message. Message yati kana makuwana munofanira kuwana muchechi, but Ahabhu akati ina handichawani muchechi ndakuwana panze. Ndobva anotora Jezebel ndobva amuudza muchechi, achiziva kuti ndofanira kuwana muchechi. Kuronda dzidza kuti kana tikanzwa muchechi mane vhangeri mbiri, mane rimwe vhangeri rekuti tinofanira kuwanana pachenu nevamwe vakuti aiwa muchechi hamuna vakomana, muchechi hamuna vasikana, tofanira kutora panze. Eriya anofanira kutoya, because Eriya anouya kana meseji yemereji yadhaka pakati pevana vaMwari. As long as meseji yekuwanana ichiri korekti, Eriya cannot come. But kana meseji yekuwanana yarasika, marriage is a respect kwa pakati pevana vaMwari, then Elijah must come to unite, because Bhaibheri rati kana auya anotora mwoyo wamadzibaba oisa kuvana nemwoyo wana oisa kumadzibaba. There is division. Elijah will come to unite, because it is not the church triumph, it is not the church militant. Church militant ndo hondo yaMwari inomira mazuva ekupedzisira maevents anohwadza yokunda chikara nomufananidzo wacho yozoonekwa yacho itriumph mubhuku razvakazarwa yakunda yakuimba rwiyo rwaMozisi nekwana. Saka panapa tiri kuona kuti Ahabhu chivi chake chekutanga, Ahabhu akanga akarasika pamarriage yake. Marriage yake was disaster, it was chaos, it was boisterous, yakanga iri without form and void. Saka Bhaibheri rinotaura isusu kuti ndo chivi chekutanga chaAhabhu. Mukadzidza mutaura kuti Ahabhu chimwe chaaita, Ahabhu yakanga iri mhondi. Ahabhu aiurava, akauraya murume anonzi Naboti muJezeri achimuurayira munda waakanga asirwa namadzibaba ake. Saka tichaona kuti chimwe chivi cheAhabhu, Ahabhu akanga ari muurayi. Chimwe chinhu munofanira kuziva pamusoro paAhabhu, Ahabhu was a great pretender. Aipretenda kunga asangana naMwari but asingareresi pakutendeuka kwake. Paakauraya Naboti muJezeri, Bhaibheri rinoti he was approached by Elijah and akanyepera kufuka magumbo nemasagi, but akanga asingarevesi. Chimwe chinhu Ahabhu anga asingafariri kunzwa chokwadi. Ndapandira kuti tipedze naAhabhu, tinozoita further study pamusoro pecharacter yaAhabhu. Mukaverenga bhuku raFirst Kings iroro rinokuudzai
kuti abo anga asingadi kutendeuka. He was a great pretender. Kana tikaona pakati pevana vamwari pane pretendence. Chokuramba raparidzwa vanhu vasingadi kutendeuka. Then Elijah must come. Mukadzidza Bible rinokuudza kuti vakaronga pana First Kings chapter 22 kuti vanotora rinonzi Ramoth Gilead. Saka akatorana naJehoshaphat ndobva vatoda kuenda kuhondo. Kana taenda kuhondo tasvika ikoko tofanira kunotora Ramoth Gilead tiri teredu. Saka Jehoshaphat akati no hatigone kuenda kuhondo tisina kutsvaga kuti Mwari muti kudii pamusoro penyaya iyi. Saka zvinonzi vakaunganidza vaprofita vese venhema vakanga vachiwanikwa panguva iyi. Vaprofita venhema ndobva vanyepa vakati endai munotora Ramoth Gilead nderenyu Mwari uchakupai. Saka zvinonzi but Jehoshaphat akanetseka akati inini handisi kunazvo zvibata zvakanaka, hakuna here mumwe muprofita wamwari akagona kutiudza kuti shoko ramwari rinoti kudii, hakuna here zvatinganzwa. Zvinonzi Ahabhu akataura akati aripo mumwe muprofita wamwari anonzi Mikaya, but Mikaya haataure zvandinoda. Mikaya ane pfungwa dzatiri kuronga pano. Saka zvinonzi vakaenda vakanodedza zvikanzi mudedze yawe tinzwe. Saka zvinonzi nhume yakaenda ukaverenga First Kings 22 zvinonzi nhume yakaenda ikaenderana neMikaya akati Mikaya unodedzwa namambo, asi tinokukumbira kuti kana waenda pamberi pamambo utaurewo zvakanaka, nekuti mashoko ose evaprofita vatanga kutaura before iwewe ataura zvakanaka pamusoro pamambo. Saka tinokumbira utaure zvakanaka pamusoro pamambo. Zvikanzi Mikaya akatarisa nhume akati inini zvataura Jehovha ndizvo zvandichataura, hatitaure zvakanaka zvamuda kunzwa. Pashoko raJehovha ndo rakadhiriva kuvana vava kuti vapone. Ndoda Mikaya because Mikaya aimira pazvokwadi yamwari, anga asingabvumi kutenda nezvinotaurwa nebhuku rinonzi Education rinoti we need men and women mazuva ano ekupedzisira who cannot be bought or sold, who can stand by truth even if the heaven falls. Saka tinoda vanhu vasingagone kutenga nekutengesa nekutengeswa mazuva ano atiri kurarama. Saka Mikaya Bhaibheri rinotiudza kuti akaenda kana vaudza akati ndakaona Jehovha agere pachigaro, ende Jehovha ati kana mukaenda kuRamoth Gilead apo achafa. Saka zvinonzi vakati muise mujeri, aiswa mujeri. Bhaibheri rinotiudza kuti vakaenda ende Ahabu died sezvakataura shoko ramwari. Ahabu shoko ramwari rakanga arwisa hana kukunda kurova, shoko ramwari ndorega rinongomira kana richinge rataurwa. Saka muchaona kuti Ahabu aida kuti vaparidzi vanouya pamberi pake vataure zvinofadza nzere dzake. Patiri kudzidza patiri kuona chimiro chevanhu, ndo chimiro chatanga nacho iko zvinezvi. Tazara nevanhu vanoda vaparidzi vanotaura zvinofadza nzere dzavo. Tazara nevanhu vanoda kunzwa ngano vasinganiudzwa kuti shoko ramwari rinoti kudii. Vanotsaukira kungano. Pauro kuti patinosvika mazuva ekupedzisira vazhinji vachatsvaga vaparidzi vanotaura zvinofadza nzere dzavo. Vasingadi chokwadi chamwari bada vachitsaukira kungano dzana tsuro nagudo. Saka ndo state yaivana Ahabhu pamazuva aya. Ngatitorei tiise mukadzi anonzi Jezebel. Jezebel panguva iyi akanga achiita nezvei? Mukadzi Bhaibheri rinotiratidza pachina kuti Jezebel number one akanga ari muurai. He was also a murderer. Mukaverenga First Kings 17 inokuudza kuti Jezebel akauraya vaprofita vamwari vazhinji, kusvikira Obhidhaya anonzi akauya akarescue vaprofita vamwari, akaisa 50 mberi mebako, akaisa 50 mberi mebako. First Kings chapter 18 inoti vadhiteuro zvikanzi akavapa chinga nemvura because Jezebel akanga achiuraya vaprofita vamwari. Jezebel was a murderer. Tinoziva kuti even Jezebel aida kuuraya Elijah pachake. Saka Jezebel akanga ari muurai. Ndochokutanga chatinoona pana Jezebel, and Jezebel was serious panyaya idzi. Even pakufa kwakaita Nabhoti muJezireeri, Jezebel ndiye akakonzera kufa kwake. Zvinonzi akaona Ahabhu akarara akati iko unocheneiko unorareiko? Zvikanzi naAhabhu ndanyimwa munda naNabhoti. Zvikanzi naJezebel hausiwo rutonga here? Unganyimwa sei munda? Chidya ufare ugute nekuti ndichakutorera munda iwowo. Saka zvinonzi akanyora tsamba akaitumira kumakurukota. Anzi paakanyora tsamba akanyora tsamba muzita raAhabhu. Paakanyora tsamba akanyora tsamba futi akaisa chidhindo chaAhabhu. Jezebel aimanipulata system. Kana tazara nevanhu vakumanipulata system yevhangeri, Eriya anofanira kutouya kuzotsiura mweyo. Vhangeri rinofanira kusvika kuvanhu sezvariri. Zvinonzi akanyora tsamba akati kana mutarai musi wokuzvinyima zvokudya, kana muchinge maungana mudeedze zvapupu zviri zvitatu, zviponere Nabhoti zviti murume uyu akatuka Mwari namambo.
kana mapedza kutaura mashoko ayo mumurise kunzira kuguta mumutakere mabwafe. Tsamba yakanyorwa muzita raAhabu, pakaiswa chidhino chaAhabu, but ndi Jezebel akanga anyora. Jezebel aimanipulator system pamazuva ayo. Saka ndiri kuona unhu waJezebel akaroorwa naAhabu achirama achiita zvinhu ari muchechi yaMwari. Chimwe chinhu chakamubata pamusoro paJezebel, Jezebel Bhaibheri rinotiudza kuti akanga ari muroyi, akanga achifere. Munozoona mubhuku ra First Kings chapter 2 Kings chapter 9 muchaona kuti pane murume anonzi Jehu anonzi akasvika muJezeri achida kubata Jezebel achida kumuuraya. Zvino saka vanonzi vakaona nhume yakanga iri pamusoro, murindi weziyoni akanga ari pamusoro pemba, ndobva aona Jehu achiuya, ndobva atuma munhu kunobvunza kuti kune rugare here nai Jehu. Hanzi Jehu paakaona nhume kutanga akatitsauka, kukaona nehume ikati kune rugare here nai Jehu, Jehu akatitsauka. Hanzi Jehu ndobva asangana nevanakomana vaJezebel, ndobva vamubvunza vakati kune rugare here nai Jehu. Zvikatika Jehu rugare rwei? Iwe uroyi neunanga neufere hwamai vako uchiri uzere wakadai. Kureva kuti Jezebel aiva muchechi but achipractisa witchcraft, aiva muchechi but achipractisa upombwe, aiva muchechi achitsautsa vana vamadhe. Zvinotaurwa mubhuku raZakazarwa, panotaurwa chechi pamasero echechis pairipo chechi yesimina inorudzwa kuti pakati papo pane mukadzi waJezebel anoitisa varanda vangu upombwe. Kana tazara nespirit of doubt ari pakati pevana vaMwari, the spirit of Elijah, Elijah must come. Anofanira kutoya kuzotsiura mwoyo, because varoi vazara pakati pevana vaMwari, mombwe dzazara pakati pevana vaMwari. Ende Jezebel zvinonzi pakasvika Jehu paJezeri, second Kings 9 verse 30, inoti paakaona Jezebel achiuya, hanzi paakaona Jehu achiuya, Jezebel zvinonzi akaenda akanogadzira musoro wake, akapoda kumeso kwake, akakudhirowa, akagadzira nzwara dzake netsoka dzake. Paakaona Jehu achiuya, hanzi akadongorera nepamhindu. Jehu achisvika, aida kuti Jehu aone kumeso kwakapodewa, aida kuti Jehu aone musoro wakagadzirwa. Kana aona otsautsa Jehu, but Bhaibheri rinoti Jehu akasvika neshoko raJehovha, akamurasira panze, akawira pasi akafa, mutumbi wake ukadyiwa nembwa. Hanzi pati mbwa dzakadya hadzina kudya maoko ake, hadzina kudya tsoka dzaJezebel, hadzina kudya futi musoro waJezebel, nekuti mbwa dzakati hadzibati musoro wakapendwa, musoro wakapora hadzibati, hadzibati zvigunwe zvakagadzirwa. Kana muchechi mazara vakadzi vaakugadzira nzwara, vaakugadzira kumeso, vasingatyi muviri inobve temberi yaMwari, mweriya unofanira kuzotsiura mwoyo to stop this spirit. Saka Elijah must come, because no situation yatava nayo. Now tapinda panguva yakaoma, Eliya anofanira kutouya. Saka mukaverenga vana vaMwari vakanga vachinamata mumaprofita venhema, vaprofita venhema vaBhaari vakanga variko, ende iko zvino ukasvika mugeneration yataa kurarama tazara nevaprofita venhema vasingatyi Mwari, vanhu vanoclaima taito yekuti profeti, Mwari asina kutaura navo. Ini zvoshuwo tine vanorashandira mubani vaine tsvimbo zvavakopa mazuva aeriya, toitowo vanoshandira muchechi vachidya patafura vachitaura prosperity gospel. So muchaona kuti situation yatinayo now is the same exact situation yaivako pamazuva aeriya, and Eliya Elijah appeared, and Eliya paakauya he changed everything. So vana vaMwari vari ngatibetsere, because iko zvinezvi patatanga kudzidza taona kuti ndo situation yakanga iriko pamazuva aElijah. Apostasy was there. Kwaiva naAhabu akanga achikonzeresa apostasy, kwaiva naJezebel akanga achikonzeresa apostasy, kwaiva navaprofita venhema vaBhaari vakanga vachikonzeresa futi apostasy. Ndo patinogumira zuva ranhasi tichitarisa profesi yaMalakai yekuti ndichakutumirai muprofita Eriya. Patinosangana tiri kunotanga kutarisa manje kuti saka Eriya paanouya anozokuvipa what contribution pamazuva ake. Eriya chii chaakanoita, zvii zvaakanogadzirisa, zvii zvinofanira kurifomewa Elijah paano apia, Eriya basa rake nderipi raanofanira kusikuita pakati pevana vaMwari. Kana tikaita dza izvozvo, I think we can prepare ourselves to meet the Lord. Nekuti profesi yati Jesu asati auya, Elijah must come. So Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akuchengetei. Tinosangana pa next episode. God bless you.